zvokwadi mazvokwazvo vanhu vachinge vapinda muno vanenge vachifungidzwa kuti vakura. Asi kana munhu azoshama muromo wake ozoziva kuti ane zero ripi mundangariro dzake. Nenyaya yacho Spika, ndinotenda kuti bumbiro redu rinonzi standing orders and rules rinoprotekta mamembers kubvunza mibvunzo. Haripe mvumo kune upi zvake anofanira kupindura kutarisa kumazera, nokuti kada kutarisa zera kune vamwe vakwegura zvokuti havachafanira. Saka ndinokumbira kuti nyaya yezera ibudemo tipindure mubvunzo sekubvunzwa kwavaitwa. Tikapinda mumazera omu tinobata kusiko. Gore rino tinodzidza zvakawanda. Maita basa. Honorable Vice President,